pano ndikufala muzi. Hallelujah. Alright. Sweet. Amen. Wayo wimbereri ndovenda kaimwe mbulungo ndi mufunzi ndikofunza. Uchingo tukawemberera watu wawofu kukumulungo. Ela zozitsika nako zvakuwawo. Eziri chimbera ngorali. Zvitori bozvakuwawo vawopolo kwitsimbiyo. Ndifila mdzimu liri amona mumwe khosi wavachibvi Saulo. Ngeakagera mdzimu asa techelese mdzimu. Damu ya muvi kaene. Uchitori akundoedhera asokodzura ana depression. Usvikira vautari vachiri auwanwa muthangane angalidza andova aimba. Chipinga chote hawana Davida. Avalidzawo aimbawo hola muya mubuchu bokutua. Hele lithupo lichiba likutua. Zvino kuimbereri kutuwisa mathupo. Ndingazori kuimbereresa. Ende futhi kuyemba something amanda kuliwa mdzimu ngawo. Amen. Namachiro ite zvezvi. Namachiro deveri nanise pfunzo yenda yamba zvinwe. Kaive naye mimwedzi idana mimwe tawo. Vatu vabunja vachambulungoni hoimbereriwa. Amen. Rikuliwa mdzimu. Kabuku yava watu ndidi basi. Ndifika ngamazina ndi Apostle Chedza korombi ndi wanras basa. Amen. Ndobebero ngani ngintha. Amen. Vangu vatu lotu marikoto kuonana nefa. Chibidzo ndi cha Last Days Spirit Ministries. Chiwana riva chikoro cha Rausero. Riva nepa langa Sunday. Amen. Ari vachinyango diva zvinji zvinara vari kuita zvone vanga dzaka TikTok, Facebook, kana YouTube mwadori Apostle Chedza kuti zvinji zvinari kuita rifunza gospel Yesu Kristo ngori ndiyo norichidzawo. Amen. Eso yafunziwa. Reigudiswa zvaita.